Pazesa TV. Wanagiro sati be commenti. Madrama ma video. Ah, but you move washing career. Inda. Ah, kuba wewe gerera pa kona bebe. Yeah. Eh, papa kona jibura uchu. Wangu sama saga. Sha. This is a business. Tanga uchiri pasi munhu uita sei? Uchi smoke. Andikuzona manje. Hayi andizondikona kwa hapa. Mai manje kunekwa plaster futi boys hapesi yakufamba nayo yakanyanya. Yezi ndizvo zvekupa matangira azvo. Ndizotanga ikukusha. Mhm. Mai manje unekwa kwirira boys hakungo plaster chete kwa Sara. Andidi. Secret yako iri papi kwa baba? Ah, sheki. Ii baba shopi. Ndo ndakatanga ndiri kuma plastiki. Ende zvinda mudhuri. Ndobva nda plaster sematauro arongozvita. Ndobva nda plaster. Andozvona. Mashororo ari kuita mudhuri wangu shekede kau. Ndingo kurwadziwa sha. Ndo zvinoita mwari. Mwari anosumudza marombe kubva muguruva achimagadzika patafura achidya chikafu namachindu. Mofuka. Iwe, unoti mwari ariko here? Mwari ariko kudenga kushekede. Ariko mwari mupenyu. Mofuka. Chii. According to science, vanhu vakadzidza mascientist. Vanotaura kuti chinhu chisingaoneke kana kuti chisingabatike hachipo, it's non-existent. Iwe mumwari wako unomuona here? Wakambomubata. Saka according to science, mwari hako chinhu chisingaoneke kana kubatika chiri non-existent. Una zvakadaro. Shekede ka. Tunyaitwa kwako ndosana bhokuza tunyaitwa kwako kuti ndidzime chigero manje iwewe. Tunyaitwa kwako iwewe. Kuno tukubva pai. Mofu. Tukubva pai tunyaitwa. According to science, ehe. Chinhu chausingakwanise kubata, ehe. Kana kuti kuona, ehe. Chiri non-existent achiko. Ndaona kuti pane baba shop ndosaka ndauya pana. Saka unozvatsa kuti hakuna mwari iwewe shekete. Haiyo sha ndoshasa common sense sha. Saka iwe musoro wako ne common sense hero. Kana kuti common sense dzinobatika here chibonya zondizva shekete. Iwe uri normal here. Ungabati common sense here. Ah saka uri benzi ka. Because according to sense wangu chitaura iwe uchiti chinhu chese chisinga exist chachibatike. Saka una common sense tsvaka kumwe kugira ndokugira demwe iwe. Tsadzoke muno futi. Ah, saka tatombotata mukakwa wangu. Tsadzoke muno. Asata pano gero. Hauna common sense because hazisi kubatika. Zvangofanana ne. Ah, chakadhakwa chibhabha chako sha. Ndinopesirwa uko sha. Subscribe now, we need more views.